Chokwadi muri yeZimbabwe nyaya ndinaipana pamuri yeZimbabwe dzakakosha dzakawanda dzandakabata kumhondoro muri yeZimbabwe ndinotaura nyaya ndichisanganisa nekududzira kuti tine nyaya ndakambotaura muri yeZimbabwe ndine mwana wandakaposta pachannel pedu paNational FM channel ari mwana ari kuratidza kuti iye ari kuita chimbuzi anozvibatsira nepasaiti apa achinzi akaberekwa asina pekuzvibatsira napo pakanaka akaborwa padumbu apa kuti azvibatsire aripo ipapo tikaisa nyaya iyi panhepfenyuro ichokwadi kuti vaizama kubatsira ndevamwe vachiri kuendesa mari varipo asi pane dambudziko rekuti vamwene vemudzimai uyo ndivo vane laini raishandiswa mari hongu pane dzimwe dzakabviswa dzimwe dzavakabata kunyangwe dzisati dzakwana dzine muroora uyo vamwene vemuroora uyo vari kuti sezvo madhetsi ekuenda kunobatsirwa mwana asati asvika muroora imbondipawo mari iyi ndimbosipina. Ko murume wacho ari kupi? Murume wacho kwanzi isu zvatiuripo pamba vanenge muroora akatodzingwa pamba vanenge vasina simba rakawanda vari kushandisa. Ndine nyaya zvakare yekumhondoro muri yeZimbabwe ndoda kupa simba nesando nemaoko kutenda mapurisa atinoti ZRP mubaira kutaura kuni kwatiti kwakaoneka mombe dzinosvika 62 dzange dzakabiwa dzichigara pane rimwe purazi padzaichengetwa. Vamwe vakatoona mombe dzavo vakawanda vari kuendapo pachinotarisa nokuda kwebasa iri aiwa vakawanda kusanganisa nogara munzvimbo vari kuti maoko basa rakabatwa iri. Ndakambotaura nyaya iyi kwane nguva yakakwanisa ne2 years kana kuti gore ndichitaura kuti vanhu vari kumhondoro vari kuchema nemumwe murume anozivikanwa kuti ane danga riri kusango riri kuratidza kuti danga iri rinourayirwa mombe but munhu uyu akabatwa anodzoka anobatwa anodzoka iko zvinozvo ari kunzi akatiza but mombe idzi dzakabatwa izvezvi dziri mumaoko emapurisa. Ndine nyaya zvakare yekumushumbi puzi yemombe yevanhu vakabirwa mombe vari mukati mekufamba mombe kutsvaga mombe dzavo ndokunosvika pamba pemumwe anozivikanwa ari sabhuko akavakira kure kure nemusha yevanhu anotungamirira mukati menzvimbo ndopavakanzwa senge kunhuhwa ndokudongorera payadhi ndokuoneka pane mombe inokwana kuita misoro 8 inoratidza kuti mombe dzakaurawa hadzina kana 2 days musoro chiri fresh paplazi matehwe emombe anoratidza kuti mamwe akapiswa mamwe anoratidza kuti mamwe akaita zvekungoora ega kunati pakauraya mombe dzakawanda ndopa akamhanya kufonera nekuudza vanhu vakomana udzai mapurisa zvandaona kuno vamwe vanhu vakabatwa kusanganisa vanoshanda muzvipatara vanga vakatozadza mafiriji nenyama. Apa ndiri pamusoro pekutenda mapurisa ZRP iri kumhanya nechino. Ndine nyaya yemuroora wekuchinhoi akaita vana vachipera kufa vese ndokuzoita mimba yechishanu murume achibva afa muimba iri pamwedzi wechinomwe asi muroora akatsvaga mubatsiri akaudza vamwene kuti nokuda kwazita raJesu nokuda kwevadzimu vangu uyu ndichamubata chete. Vamwene vakati kana uri kumba kwenyu uchamubata asi kana pari pano hapana. Asi regai tikuzivisei musaiti maenda kumberi zuva rakaponya muroora ndo zuva rakafa vamwene zvakawanda muri yeZimbabwe ngatisanganei. Mukoma KP ndakandagagadwa Harare budiriro 4 murume nemukadzi wake vachigara murume ndokuita accident murukadzi ari kutora chikomba achirara nacho pamubhedha murume ari pasi ari mumba imomo. Ndakakwanisa kusvika panzvimbo iyi nemusi weSaturday Zimbabwe ndichitaura nemurume akarara pamba pano ndipenyu here baba nokuti hagoni kana kusanduka anotosandurwa anoti ndepangu. Zimbabwe ndakadanwa nevagari vemunzvimbo kuti uya kuno kuti izvozvika chikomba chiri mumba ndokuchiwanawo chiripo chakagara chiripo. Mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri vatikitiva tiri vasiyaiti tiri matikitiva mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri vatikitiva tiri vasiyaiti tiri vatikitiva rikiti bvu vanoda kukubatai kuti vasvitse nyaya kuchimuti munobatika seko baba Isabel. Ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 mukandibaba ibaba munondiwana muri yeZimbabwe. Musabhipa kana kufona neprivate number zvandinenge ndisina kunzwisisa kuti ndizodzoka kwamuri hatibatani. Tinotenda baba Isabel vari kudzoka vachinyudza gejo ramba wakabata pachimuti ipapo. Kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura tsiri kuitika matima nawose enyika ino paka. Yesh
rega ndingotanga muri yezimbabwe nechinoyi icho kwadi muri yezimbabwe ndiri kutaura panapa muri yezimbabwe ndiye kuti kune muroora akaroorwa achibva mukati menzvimbo inonzi Kazangarare. Apa aenda kune imwe nzvimbo, but nzvimbo iyi iri mukati menzvimbo yekuchinhoyi yaakaroorwa achinogara semuroora aripo ipapo. Mwanakomana uyu ange akavakira pamba pamusha pevabereki vake. Muroora akatoroorwa achitopinda mukicheni yavamwene. Ari mukicheni yavamwene kudaro akasvika pakunzi izvo, iko zvinozvi ndakukupa pfiwa ugare muimba yako, asi murume uyu nemukadzi wake vange vasati varoora, but vachiri kugara pamba apa. Pavakapiwa pfiwa vangu vasitorina kicheni yacho vakatava kusa chinonzi chidhombeni kusvikira vazovaka kicheni yavo, asi vachishiya ruvanzi rimwe chete, sokuti muroora ndiye aitite mabasa ekusekura paruvanzi kana kutsvaira paruvanzi rwese, nekuti vanga vachiri kugara ipapo. Sendi yanga rimwe chete yababa naamai vemurume, sokuti ndi vamwene vemuroora. Zvadaro Zimbabwe nyaya yakaenderera kumberi, vari mukati mekufamba nayo vakagara pamba apa. Vakagara pamba kudaro, muroora uyu akatakura mimba yekutanga, ndokutakura mimba yechi2, ndokubakira mimba yechi3, ndokutakura mimba yechina. Vana vese vandiri kutaura muri yeZimbabwe, muroora aitopedza 9 months dzakakwana, but kana achingapedza 9 months dzakakwana vana vaizongoshaika. Dzimwe dzenguva vaiti vachingopedza kupona vasati vabuda muchipatara vaitogona kutotisiya kutofa ipapo. Dzimwe dzenguva vatobuda muchipatara muruvanzi kuti vasvika pamba vobva vafa. Hapana mwana akasvika akarara pamba kumuka mangwana makusene vanga vachitobva vafa. Kureva kuti muroora uyu pakagara pamba akaita mimba dzinokona kuita 4 achigara pamba pamwene, vana vese vakafa. Ndokuzofa kwemwanakomana anova ndiye muridzi wemukadzi uyu, asi pakafa murume uyu akafa akasiya mukadzi wake aine pamimba muviri pane mwedzi minomwe 7 months dzokuberekwa, murume achibva afa. Ndokusiya muroora ari pamba pevabereki vemurume uyu nematambudziko. Zvadaro Zimbabwe inzwai, muroora akatera kufamba nokuoneswa nevamwe vanhu achiti shamari yangu zvawaite izvi nenguva yavatora iyi uchiita pamimba pachibva unofanira kumbofambawo kutsvaka kune vemweya, kune vechivanhu, vadzimu vako nevenyika, uchiti honai mwana wenyu ndatambura nokuzvarira pasi, ndingabatsirika sei? Ndokubva atorwa nemamwe akamuisa padhuze kuti imbopinda apa, imboenda apa, gore randakaita pamuviri ndakaendapo, kwedu zvakamboitika ndikaendapo. Muroora achibva buda akanaka kunobatsirwa. Muroora asvika kunobatsirwa akanzi pawaumire pakaoma, wakagara pamusoro pemarasha emuti womupani uri kupisa nokupfungaira. Saka izvo zviri kutosha chikonzero zvinonesa nekuti pauri kugara ndo pane hondo yacho, asi haukwanise kubva pamba pachikonzero uchiri wakasviba murume wako akafa kusvikira agadzirwa. Denoroshiwiripinifo wakachwemba kemenikasha chivanhu chedu Zimbabwe kuti kana uchinge wafirwa hauna kwaunokwanisa kuenda. Chikonzero unenge uchinzi izvo, kana pachinge pazoitwa magadziro wakucheneswa wakukwanisa kuenda kumberi semukadzi. Mukadzi achibva gara ndokutsvaga mubatsiri. Mukadzi uyu akatoudzwa kuti ichokwadi kuti vamwene vako ndivane basa iri, hazvitauriki, hazvinongedzeke, inenge iri mhosva mataredzi mhosva, mutemo wenyika yedu unosungwa, chikonzero hakuna chakakwana chaunoziva, uyezve pamweya pacho hauoni. Hei, mukadzi uyu ndikunotora mubatsiri ndobva pinda naye pamba pasina kukumbira vatezvera kana vamwene. Paka achipinda mumba make vakangonzwa kuti mune zvaitika, kana muprofita ndimi dzanga dziri mukati mekutsva, kana iri ng'anga yaitinhira nekudzova iri mumba imomo, asi zvinhu zvakaita kuti vamwene vazive kuti mumba mune zviri kuitika. Zvikanzi chiko zvikandatsvaga munhu anobatsira inini, harisi dambudziko renyu, regai ndidambudzwe. Hingaoni mukaenda apo pakacherwa apa mwana wangu, mukaenda apo pakacherwa mwana wangu, kutaura kuno pamuviri apa ndati ndikuzivise amai kuti nezita raJesu uyu ndomubata. Asi vakapindura vakati nokuda kwezvawaita wajamba mutero, wajamba murayiro, uri mwana akabva kusina vanhu, unopinza ng'anga kana muprofita usina kuzisa varidzi izvozvo, asi unobata-bata anga kunzi muroyi ndiye muroora. Ndobva abatsirwa muroora uyu, ndokubva anzi nemubatsiri, vamwene vako vane chikara chokuti kunyangwe iwewe wakarara izvo zvikufa wakaita murume wako ndo chinotouya iwewe pamutezo wakavanzika chichitamba newe. Vana pavanobuda vanenge vakadyiwa kare. Saka iko zvinozvi ndoda kukusimbisa, pane zvinhu zviviri zvichaitika but haukwanise kuzvitaura nokuti pane wani chinhu chichabatika, wani chichaenda. Kana uchida kubata mwana wako but chenjera kuti vamwene vako vanogona kusiya nyika. Muroora akati handikwanise kuzvitaura nokuti vane ukama nehama dzavo, ndikazvitaura imhosva kwandiri beta ndingoisa defense ruzhowa newaya yakasimba kwandiri ndega, ndodawo kubata mwana. Murume uyu akafa kauyu, mwana uyu akafa zvakare kuti ndakagara mahara nemurume uyu,
akuna kumukwanisha ona zvakari mwembereko chabva kumurume uyu chimukodzera murume akaita sei akafa but good luck akafa akasiya ndine pamuviri saka ndakutopachengetedza murume muroora zuva rakapona muroora ndo zuva rakaita sei ro akafa amwene vakadonha vari kumunda chakashamisa vanhu vakaona ndechekuti vanhu pavakamhanya kumunda vakaona amai vachiti vadonha mwana akanga ari kumunda ikoko achimhanya kunoudza wona vanhu vachinosvika paipa vari kuona amwene vakarara amwene kuti senge munhu akazvitakura dumbu rakazvimba kuita senge munhu ari pamwiri takurai munhu achiri kudziya kunosvika muchipatara vari tonosvika chinonzi munhu aite sei apera 3 days vari mukati wachinzoda kuti apostmortem vachizotakurwa but nyaya yakanetsa ndeyekuti vakanzi iwo iBP vadonha nebp hande pakunovikwa muroora anga akaudzwa kuti iye nokuda kwokuti ndindagadzira pamusoro penyaya yekuti vana vako vakafa 4 vamwene vako ndaona vatirwa makofini anokwenda kuita 4 zvamuri kuti vakafuta zvavana kufuta muchanogadzira kofini rinoenderana nezvavari izvi asi muchida kofini riro muchingovaisa richadambuka zvakare chikonzero ringasakwani vakatsvagirwa makofi anganoita 4 achitsemuka achiputika chidza vasi kukwana pavakapedza rechi4 rechi5 rakunotsvagwa amai ava vakabva vadzoka back to normal kuita senge munhu wamazuva ose but pasina mvura kana ropa radude maari vangosvava kudzokera panzvimbo vanhu vapedza kuviga munhu vanhu vakabva kumakuva vachimhanya madzisawira nedzimwe hama kusanganisira vabereki vemukadzi uyu nevamwene ndevamwe vaingotizwa vachitendera muhadhi muyadhi maakutenderera dzinyoka vachibva kumakuva zvadaro muroora chakazoitika ndechekuti muroora paakagadzirirwa munhu muchipona akatobuda pamba pane vana vake amai vakazosara vovigwa muroora atotiza atoenda kumba kwavo atorongedza hembe dzake but pakarongedza hembe dzakedzi aingonzwa kuti kumba kuri kunetsa nekuti pamba hapasi kugarika vatizvo vazotorara mumba mavo mune nyoka iri ngotenderera dzimwe dzowanika nguva dzimwe nguva dzowanikwa dziri mbiri dzakasiyana rudzi but dziri nyoka dziri kutenderera pamba apa dzimwe nguva vatezera vaiti vada kupinda mumba mavo kunorara kwanzi vaikuti kana kurara kupinda mumba vachiona nyoka yakamira padhoo yakasimudza musoro painozobva ndo pavaipinda asi vaingoti kupinda zvangu but handizivi nokuende kuenda kupi handitizi pamba pasara pane nhumbi dzemukadzi uyezve pamba pakasviba vamwe vari kushevedzera kuti ini ndindakauraya mukadzi saka handina chokuita kana ndichifa ndichafawo hangu ndichitaura nevatezvara right muroora paakaenda kumba akazoona kuti akabva achitiza but akakanganwa bhegi ranga rine dzimwe nhumbi nepreparation yevana yakasara iri mubhegi riya kumba kwaigara kuya muroora ndokudzokera achisvika paruvanzi mukoma KB kuti anopinda mamake dhuma nenyoka muroora ndiye kwatsumere achimhanya kwabuda kupa ruvanzi ndomira kunomira kunze akati pamwe yakari nyoka zvokandasangana kunodai so yakamira padhoo yakamisimudzira ruoko ndokudzokera kumba ndokunoudza mubatsiri wake zvikanzi ndakakuudza kuti kudii vamwene vako vanga vaine nyoka but yake isingetiri nyaya iyi tiitaure kuhama dzaamwene vako kana kuti vatezera vako nokuti ukangochita mutemo wangochita munamato wokuti kana kuti mhiko dzekuti ubatsirike nokuti dai wakataura waiwodzwa kuti ndiwakaendesa vamwene saka iwewe haukwanisi kuenda ikoko rega ndikoperekedzi ndokubuda nomubatsiri wake mubatsiri ndokupinda sehama achinopinda pamusha apa ndokuona vatezvara vakagara kunze kwemusha vachiti hapasi kugarika mubatsiri achibvanzwa tsitsi akati baba chii zvikanzi pama hapasi kugarika ndinitire mudzimai akafa chichiba so muroora akataka kuita senge introduction yekuti ndo pamba pandaigara ava ndo vanga vari vatezvera vangu ava zvikanzi wo kwakugara kunze zvikanzi handina chokwadi kuti muroora unopinda pamba pari kunetsa nenyoka iri kungotenderera zvikanzi nemuroora baba ndati ndikuzivisei ava vandauya navava vanobatsira mwana wamuri kuona ndichibata uyo ndo vakazondibatsira zvikanzi ndoita sei baba vachibvanza regai ndikuudzei baba regai ndikuzivisei ndichiti muroora wenyu akaita vana vachifa but ndira kuzivisa kuti mukadzi wenyu ndiye akanga achidya vazukuru ane nyoka yanga ari mukati mekushandisa saka nyoka iyi ndoda kuteiwa inzwai zvakaita vatezvera zimbabwe vamuroora achibva aperekedzwa nomubatsiri ndokunopinda mumba ndobvatora bhegi pake pakasvika mubatsiri nyoka inabudikira haina kuoneka but vatezvera vanosangana nayo vatezvera vaudzwa kudaro vakuchiti iwo vaudzwa nyoka ida kutewa zvikanzi ndichakudana iko zvino zvindoda kumboenda kune hama dzemudzimai wangu ndonovaudza kuti izvo mwana wenyu paakafa
akasiya chipfuwo cherudzi rwenyoka. Saka kune varume kuya kuzochibata nokuti ndiri kutya kuti ikabatwa ndisina kuudza vanove vabereki vemwana uyu ndinenge ndakanganisa Zimbabwe. Zuva iroro rabva mubatsiri uyu achivaudza vatezvera vakazoona padhoo pasina munhu mangwana kusene vakubuda ndiye ko ndobva varohwa nenyoka iye gumbo turu kutaura kunota mhuri yeZimbabwe vatezvera vari muhospital varumwa nenyoka. Saka vakazoshedza zvakare vakuudzwa nemubatsiri weyo muchine muroora mukuziviswa zikanzi aiwa aisi nyoka yechipatara iyo vatezvara mamore imo munofanira kuti mubatsirwe wangu chipatara chiri kurapa but zvatakakuudzeni zvekuti aisi nyoka yemusango inoda kubatsirwa. Hama dzababa ava ndo pasakazobuda pachida kuzivisa kunzi makamhenge here maudzwa kuti nyoka iri kutenderera zvakamira sei uye zvekufa kwaita vana. Vahama vekukama vakati nai baba pamba ndepenyu imimi mukadzi uyu akafa chipuka chiri kukonisa imimi kurara pamba makaindere kunoudza vanhu ava maifana kungotsvaka kana dziri mombe mobhadhara mobva mabatsirwa kuti nyoka ife uyezve makatoita mhosva kuudza vanatezvera kuti mwana wenyu akasiya nyoka pano kureva kuti mapuma mukadzi chii uroi. Vanatezvera akabva vazoti iwo hatizi kukwanisa kuuya ipapo mwana wedu asati agadzirwa abva pumwa uroi zvakare nemukwasha apa nyoka chiri kutenderera pamba apo vatezvara vakarumwa nenyoka. aunza nyaya kuti muti ndiani mukoma wababa vakaruma ava kuti isusu zvakatiwa nomukoma wedu isusu iko zvinozi manje mukoma wedu tiri kumuudza kuti isusu sehama taakupindira tochipinda mumusha umu togadzirisa mukoma mukoma ari kuramba achiti amukwanise kupinda nemunhu anogadzira mumusha umu mukadzi wangu asati watonyeradzwa uyezve amufanire kuti mubatise chikara chakasiyiwa nemukadzi wangu hama dzake dzisingasivi zvikadzi mukoma munofa zvikadzikana nichifarika ndife. Saka zvese zvinodaka kuti zviitwe pamba apa handitika vatezvara vari kuda kuzivisa hama dzemudzimai kwayo nokuti mweya wake uchiri muno ndichiri naye muroora ndo pakazokwanisa kugara pasi nomwana wakuvaudza kuti zvese zvaitika izvo zvakamira izvozvo. So muroora audza dzimwe hama dzese hama dziri kuti hatichiri nenguva kuinotsvaga mubatsiri atoripo pano kuti mwana uyu abatwe ndiye. Saka iko zvinoti ataura zvakare nezvenyoka iyi muchiudza sanhasi mangwana marumo zvakare muda kuramira muchipatara budai murapo baba vari kuti handiparadzani nemukadzi wangu ndisiye ndife. Izvozvi muroora aneka rusvaro akabatsirwa for the first time pani dzimwe nhumbu 4 dzakaenda asi vamwene vakafa mushure mekunge muroora abatsirwa. Vatezvara vari kuramba kuti vabatsirwe pasina hama dzemudzimai. Zvikanzi ndinokoshesa mukadzi wangu kana afa kana asati agadzirwa achiri neni pano handite chinhu handitezvera singazivi uyezve mubatsira ndiudza kuti nyoka yanga iri mukadzi wangu saka chipfuwo chemukadzi wangu zvinondikonesa chii kuzivisa vabereki vacho vachibva vatiwa zvakare watipuma watinanga uroyi kuudza mwana wedu guva iri kuti rinoroya. Varoyi musadaro chekuchinhoi icho mahwani ndinonzi Lansi padombo shava machinzwa seiko chekuchinhoi tibatsirane kubudikidza kane WhatsApp namba yedu 0713 938 National FM ihuchikani nemakombi ndiri kuyinzwa ndakananga kumbara kubva kuEpworth ndiri kuzipirwa ini ndinonzi Mainiko avo zviri kufambira Mainiko vakachibata chemuti vari mukombi tibvunzire kuti driver na conductor vanonzi ani timbowapasando dzavo vanobata chemuti. Baba Isabio pane message iri panapa hanzi vairoya vese murume nemudzimai ndosaka baba avo vari kutsika madziro kuita zvinhu zvavo vari vega varoda kutanga vaita se vaudza hama dzemudzimai. Yes, munoti kudini baba Isabio hanzi vairoya vese isungano. Avaiwe tipewo kanhamba dzemubatsiri pachinhoi bhozho ndinonzi ozwewo chiguware paEpworth pariseko paEpworth nhasi ndozoti makachibata chemuti chekuchinhoi mahwani ndinonzi NS chogugudza pachiweshe pamusarara kuriseko kuchiweshe nhasi chekuchinhoi icho chakanyanya amai vakafa hanzi vakafa vadyisa murume wavo ndinonzi Mai Malvin pachitungwiza amai vakafa vadyisa murume wavo baba Isabel ndo zviri kutaura akavateereri. Vateereri vanoona zvakasiyana siyana ende vanodzitsvaga. Yes, tinoziva kuti mvura yatanga kunaya mukaravara mubatsiri uyo sando dzake ndinonzi Gellington dzawanda paSouth Africa farisai muri yese kwadzawanda pagokwe tinotenda kuriseko kuSouth Africa nhasi 19 minutes past 11 ndo pafika nthawe pari manje mustudio tasona vanga vakaromba vese ndo vasara kuti vafe atezvara ndinonzi amai Lenzo ndiri pa DZ extension pariseko pa DZ
ndingati extension nhasi baba Isabel. Murume ari kurwara, ari kupinza kachikomba, murume achirara pasi, chikomba namadhamu achirara chipambedha. Hai! Takutaura kuti madzimai atina zera. Kana takakukanganisira ika. Sorry. Hatiregerere. Takamirira varume vese. Sorry. Tiswala baba kana. Tiswarume vacho. Izvezvi. Ndiri kunzi baba vaenda kubasa. Ipapa izvi. Vachikumbira demo izvezvi. Unonzi baba vacho dhini. Saka pata kumbobirira varume vese. Sorry. Takakukanganisira madzimai. Takatadza. Ngaisiye matambo. Sizire chemabudiriro. Icho kwa demo ya Zimbabwe. Paka. Harare. Budiriro 4. Harare. Ndakati ndakazorora muri ya Zimbabwe. Ndakaturara ndikanzwa kiriri yapinda. Yebo. Ndobva ndati hallo. Ndonzira tinoshandisa pakudaira nayo foni. Hallo. Ndabaye pe green. Zikanzi manyai pano. Muri kura zvakaita sei? Ndikati ndiri mukati meguta reHarare. Zikanzi Mwari vakuitira nyasha nokuti ndo matiri. Uyai pabudiriro 4. Mukasvika panonzi kumaheuko. Makamhanya ikoko muchanosvika muriko. Zimbabwe nyaya ndiri kutaura panapa ndeyekuti mukurara matiri vapenyu kana uchigara pamba pako ndepako but pane papanobatanidzawo vamwe asi uri wega. Icho kwadi Sokuti mwana ukamubereka uri wega ukanyanya kumurova uchimushungurudza vepanext door kunyangwe mwana asiri vavo vanosvika nokuti vanopindira kana kuudza mapurisa. Yes. Izwai zvakazoitika. Pane murume anogara nemukadzi wake kubudiriro 4. Murume yakati ari mukombi ichibva ita accident mukati meguta reHarare. Murume achibva akuwara zvekukanganisika musana pamwe chete nedzimwe mapatsi zvokuti kana akarara anotoshandurwa. Hey, society. Anogara nemukadzi nevana vaviri. Zvakazoitika vanhu gari mudzimbo vari kuziva nyaya iyi. Saka zvakuitika ndezvekuti amai vepamba apa vane boyfriend inobva kubudiriro 5 kwanonzi kwaKaren inouya ichipinda mumba umu murume arimo imomo. So boyfriend ndo inenge iri pambedha. Murume yakarara pasi. Apo ndakapinda mukati Zimbabwe. Mumba machona. Ndokubva ndabvunza baba. Asi kuti ndisvike Zimbabwe handina kusvika ndega. Ndakafonerwa nevagari vemunzvimbo vaenda kunokomba pamba. Chandinoda kutenda mukoma KB. Vanhu vari kubudiriro 4 vanoziva mutemo. Vamwe vakabata shamu, vamwe vakabata chiva chichikomba chikagona kubuda ndopedzerana. Asi vakandiudza mashoko ekuti bhosho hatina munhu watiri kurova. Tiri kuzama kuti kana agare zvake kugadzikana imomo kusvikira vemutemo pano vasvika. Nokuti akabuda achimhanya tichanetsana nokuti vari kushungurudza munhu ari mumba. Chero akamwa mapiritsi haashandi. Achinzwa vanhu vachiita zvavari kuita pamubhedha iye akarara pasi ari mumba. Ndobva ndapinda. Ndakatanga kuda kutaura nemuridzi womukadzi. Ndasvika ndikamubvunza nderekuti makadii baba? Aingosimudza ruoko. Pamushande penyu here? Ndopakazunza musoro akati kure kuti ndepake. Ndotaura nemukadzi. Zvikanzi nemukadzi takasiyana kudara. Nemurume. Maningu yakaita sei? Haakudhara. Hembe dzake dziri kupi? Dziri muno. Pana panorara kupi? Muno. Kupakasiyana papi? Ndindoziva. Chikomba changa chirimo chagariswa macho chiri kudhaininga umi mubedroom kamu patakopinda vaviri vatatu vanaka amuchatokwanirani mudiki. Tapinda nemadzimai maviri nomumwe. Ndobvunza mukadzi ari pati amai tanyara nezvizvi zvamuri kuita izvo. Zvikanzi nevanhu imwe nyaya ndobvunza chikomba. Zvikanzi nechikomba ini nahangu chandingangotaura ndechekuti uyu shamwari yangu. Chinonzi shamwari kudhara kwedu waiti ukanzwa vakuru vachiti vagara pasi vachiudza vabereki vevana kuti mamuziva here uyu ndio shamwari yemwana wedu. Vaireva kuti vari murudo vanodanana ndiye munhu wake. Ushamwari hwauri kutaura iwewe ndeupi? Zvikanzi titori murudo. Handina kunge ndaudzwa ini kune chi? Kune murume. Ndobva ndamubvunza inini paunopinda iwewe uchiona munhu ari pakarara apa muri pambedha apa unonzwa sei? Achibva kuna kupindura. Zvane nguva yakareba sezvichiitika vachifambidzana. Apa tinati kwanzi tine nguva isu. Tine nguva tine murudo. But angasikasvike komba kukwara kwaita murume kwezvinozve ndo paakupinda mumba. So vanhu vakazoti bhosho tiri kukumbira mapurisa aziviswe. Inogona kunzi kudanana nemunhu haisi mhosva.
mitema atiziwe asi tiri kukumbira kuti mwana wa amai ava uyu ane 15 years dzekuberekwa tinokudzima nguva tinosangana naye kuva pasi 12 dzeusiku achifamba nemurume uyu varipo 2 mai vacho vasipo senge inini ndakasangana nawo vari pabhawa rekubudiriro 5 murume uyu aine mwana uyu akapinda mbhawa akasiya kamira panze tikabvunza kuti iwewe uri kufamba nemwana uyu haasi mwana wako uyu uri kuite usiku naye mwana akati ndoteti vangu mwana uyu akutosimbisa chikonzero ndokuri kubva shuga iko zvinozvi achichaichavo vakarara ari kutevedzera panofoka chikafu yaita nyaya iyi ndinotenda mabudiriro mashandiro anoita nyaya yatakaiposta mapurisa epabudiriro 2 anomira budiriro yese ndokubvaona nyaya iyi ndobva vandibata bhozvo pane nyaya iyi pawanyura kuti ndopakaitika nyaya iyi tisinokava ipapo vakaenda zuro vachisvika makanzwa here kuti vakati kudii mapurisa hatisati anzwa iko zvino zuro kuti pavaendapo vakanobata kubva papi kusvika papi asi chandoziva kuti mapurisa ari kubudiriroko akangunzwa nyaya iri mumusha mavo vanofambira nyaya dzake vanonoke paka ndimi makatanga nazvo makatidzidzisa KB nabhozho namukomatau ndinonzi manjenjenje saka tit for tat takudzosera maite zvinopera mushiro asipere mushe ndimanjenjenje ndimi makatanga nazvo makatidzidzisa kanyemba bhozho namukomatau kikikiki ndinonzi manjenjenje regai tipinde anga anzwa nekushakirwa nevana namba dzinoti iso 0777 934 542 0777 934 542 kana 0781 150 770 0781 150 770 ndino vema ndidzo namba zacho pari zvino tinzwe chikomba icho chinoda shamu chekubudiriro asi vamwe vane zvivindi chokwadi shuwa uri kuona kamune murume ari kurwara ari mumba iwe wosvika kapindikiti imomo ya zvakaoma pane meseji yatumirwa pano regai katinzwe kuti inoti kudini hanzi kudini kubhozho revenge yemukadzi ikakuwana uri wiki unogona kungofa kikikiki pamwe baba avo vaimbounzawo kamagirlfriends amai varipo saka yava revenge ndinonzi amai mufaro mashoko kwagutu kulone farm baba Isabel hanzi ukaona revenge yemudzimai ikauya kana uri wiki semurume unogona kufa madzimai bhaibheri rino chitema achidzorerwa chitema achidzorerwe musadaro so madzimai iwe unobva waine bhidha tine mashoko ari kubvaka kupremier bet Benjamin Green kumhanya nechimuti ichokwadi muri yaZimbabwe vavautsane ngavagare pasi vakuombera vagopira vari kudenga kuti vakosi vari chimuti chiri kufamba nenhepfenyuro muri yaZimbabwe ndingada kutaura pano semamiriro andakaita nemafambiro andiri kuita muri yaZimbabwe muzukuru wasakuru mwana wekubereka Zimbabwe hakasimba veduwe hanedu pane pamuri kusirira papi muri kuzvengerera yaitasi muri kutenderera ndiri kuda kuti muudze muri yeZimbabwe kuti muri kuona moya repa kanyemba border post alongside moya repa gobwe kada munhu akatsvuka kuti si rikiti bvu ayaya tipeiwa mwenje pio pasi panerima yemeniwo varoya vanapira mumba 23 minutes past 10 nasi makabatiraiko muri yeZimbabwe ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekutsutsura zviri kuitika matimana wose enyika ino rega ndibva ndagoreva sokureva kwandinoita ndiri mukati mekufamba nechimuti mukati mekutsutsura Zimbabwe nyaya iri pano nhasi dzandinadzo dzandakabata dzandiri kufamba nadzo ichokwadi muri yeZimbabwe vagari venzvimbo yechitungwisa chigovanyika past 7 kusvika kumatu 8 tange tiri tose tiri mukati mekubata mechimbo chemurandakadzi akakwanisa kuita pamwiri kusvika pa7 manzi asi yesu kutaura kwake akazobva pamwiri ari mukati mekushevedzera kuti pana vanhu akashevedzwa namai vangu ndokubva auya pano ndokubva andi pabute
chimwe ndokubva andipa mavhu but achitopedza kundipa izvozvo ndokubva ndapa pamuviri. Asi amai ndakuabvunza vanoti chinja bude pamwana wangu handione sekuti mwana kanenge kambeva. Asi vanasikana paakabuditsa chinhu ichi haana kuenda kuchipatara, akabuditsa ndobvaenda kuchipatara ega. Ndokunovaudza kuti kumbangu ndanga ndiri pamuviri ndine chandabuditsa kumbangu but pandachibuditsa handisi kunyatsozinzwisa nekuti maso angu hanyatsoona ndikachiteresa chiri kundiremera ndokubva chisiya chiriko. Asi vakasati vaenda kukamba ndakakwanisa kutaura nababa vemwana. Baba vemwana vachindoza chiti brosho wangu muri ndeyangu, wangu munhu ndinogara naye pano. Asi chokwadi chiripo ndechekuti kugara kwese kwedaita nemwana uyu handina kuzadzana pamuviri, handina akandiudza. Hei ndakuchibvunza mai vacho, amai makaudzwa here nemwana kuti ndine maviri? Amai vanoti kwete, mwana haana kundiudza. Ndobvunza mwana anoti amai ndakavazivisa. Amai kana makavazivisa uchiudza mai vako kuti uri kurwara wakati chii, zvikanzi ndakati ndiri kuzwa musoro. Amai vachibva waine munhu aizotibatsira. Kouraiti vakadzi kazhinji kana vainda kuchipatara sokuziva kwandinoita ndakamboda kupinda mumabhuku ndinoda kurapa vanhu pamwe zvemweya. Kana waenda kuchipatara uri mukadzi kana warwara vachida kukupa treatment vane shoko rokutanga ravanobvunza kuvakadzi kuti hamuna kuzvitakura here uri pamuviri nokuti kune mamwe mapirisi kana imwe mishonga isingapiwe vanori chii vane pamuviri. Mava vamakaudza kuti vakurapii musoro pane zvavaida kuita makakwanisa here kuti muvaudze kuti kana makurirapa ziva kuti ndiri pamuviri? Zvikanzi hatina. Makarapo nenzira ipi? Zvikanzi vakasvika vaine bute ndikutora bute ravo ndikuisa mvura ndokubvaisa muromo ndikuti kochikuchi ndokunditi pao ndikuti kochikuchi ndikuti pao ndikuti kochikuchi ndikuti pao ndikubva vasanganisa ndobva ndamwa. Right? Asi andozonguva kugara nguva refu pamuviri pachibva pabva. Baba vepamba vanotera chindizvo handitozivi kunyange kuti pamuviri pamunoti pakabva pange paripo uye pese pakabva pakabva rini. Nokuti pandabuda kumapasi 5 dzekuseni ndichibuda nepavheranda ndaona pakaungana mablanketi nanhasi mukuba kepato pandakasvikapo ndopake pakaungana mablanketi pachinzi ipapa ndopane chimwana ipapa chakadaro. Asi seni mukuba KB mukuda kwemutemo handida kuda kupavhura nekuti mapurisa anga asati asvika. Daniel Oshi will be for ya pakaipareka ndikubatei muromo kule mushe zviri kufambira Alec Gweja ndiri waita amana chepachinhoi chakapenga ichi. Akomana ndopaunonoti hanzi izvoto zvine mazera ndopaunoti akumanaka pakaipa ndikuona sekuti murume uyu atezvaraka nomukadzi wawoka vanga vachizivana vafunga vaishanda wose pambamasa vaishanda vese ungarambe one wakurumwa nechipfuyo chacho chipfuyo chako kuruma futi. Yes. Takagona hapana bhozi nyanga aida kuti datangana zvisatezvara stiru wakazongoziziva wani kuti ndo zvakaitika. Saka panoitwa sei ari kudzwa nemubatsiri kuti kurumwa kwamakaitwa haisi nyoka nje pane zviripo, haisi nyaya yekuchipatara, batsirwai baba ivo vari kuramba. Yose andati akatojiswa tezvo saka hama dzababa mukoma acho andokutaura kuti isisu ashinga kuti chiri ngabatsiri kana kuri kuzoripa tozoripa chacheni amapedi. Ivo hama dzacho dziri kuti hama yedu ikapumwa muviri vanoda kugarawo nomuroi kumba kwavo. Pakaipa handitoni ngotobatsirwa hama atocheno kana kumba kwavo hakuchafiyo hakuchina munhu acharova kumba kwavo iko ndizvozvo chaizvo. aiwa nyaya ndeyekuti mubatsiri ngaagwaita abatsire hama wavo vanga vangosiyana nemutengo ungoti munhu ari kurwara kaungamuteedzere itai basa chete mimi dzimwe hama ngadzite basa chete. Aiwa kamubatsiri hakwaniseka kubatsira munhu anenge asina kusununguka kuti abatsirwe. Aiwa hama kando dziri kuti unoziva pakanyemba gonzo dzikafanana kana warwari saka unongosazive zvokuita unoziva unongosazive zvokuita wakungoita zvite zvikafanana nokuti ndindisasiwa nomwari mwana tomisa kuharare kana kumusha chero zvambira maita kana kuti kuharare munhu anenge asazivi uyu munhu anotobatsirwa tinotenda Alec Gweja. Rega tinzwe kuti vamwe vanoti kudii paita munango. Hello paNational FM. Mushe ndeipi? Zvekuti ndiani wedu ari kupi? Kirimora pakatakara. Imwe akirimora patikatakara akirimora ona nhare yacho. Anyway vese vari mutransport business. ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti budiriro 4 ndirika budiriro 4 muri yeZimbabwe. Murume muri kuona akararapa muri yeZimbabwe ari kurwara. Murume uyu akaita accident saka ari kurwara. Taura kuno kwatiri kuti tiri pamba pake nemudzimai wake. Asi ndasvika pana pamushure mekuti vagari vemunzvimbo yecommunity vane kususumwa kwavari kuita pane zviri kuitika.
ende vari kutaura nyaya yekuti iwo vari kurwadziwa kuti murume uyu ari kurara pasi, mudzimai wavo achirara pamubhedha nomumwe murume. Asi ndaita mukana zvakare wokutaura nemudzimai wachona. Ndichaenderera mberi chikuudza kuti mudzimai ari kuti kudii. Mukoma wangu panapa pamba penyu here? Pamba penyu handiti? Saka ichokwadi zvamuri kuona vanhu vese vamuri kuona vanhu vecommunity ava vazama kuuya kuzoungana pamba vachiti vari kurwadziwa nekuti murume uyu akarara ari pamba akarara, but vari kuona mumba muchipinda mumwe murume. Papa Isabel vachadaka kukubatai munobatika sei? Ntawe ndio Zadiana kungoti mangaseko constable for ichi chimuti vakabata baba namai dinungu mamoyo chimuti vakabata tina shegotora tremo liba mai mufaro mashoko aiwa palolipamu pagutu apa vakabata chimuti sapu kukanamba pazvipoto pachitungwisa mai nosepa tangwisa pamucheri na tina chagado chaganda akabata chimuti ndisikakanga chenge masaramo dembosi iti tumusimba gumete bisiri kwa bulawayo mata makubaba misi makupe chimuti akabata ndisikakanga mai perfect na memoma vende pamashure chimuti akabata kuditse aiwa muriesi mabola kunibata munobata namba inoti iyo 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota Musa Biba sa Israel Tembo Vanigao po rikiti vo maita basa Zimbabwe motiregerawo baba Isabel vanonoka kuuya kuchirongwa bhozhongora segment vanga vadzifambira pamhondoro apa, asi mangwana 9 o'clock vanenge vari panapa kuita kuti kwaniseka kutsudzura dzese dzamunenge makatarisira. Kanyemba Bonzo na bhozhongora tigumane mangwana pali manjerekezani kati kusiyani na Mesaudo Mesendlovu ndiye anenge achicheza naimwe kapata hora za 3 o'clock masikati ya ntsiku ya lero uno. Nezvatiri kuita pano